unonzi unonzi Shane. Unonzi Shane. Shane uraita wakadzi wangani Shane? Ura wakadzi wangani? Ura 2 wakadzi. You serious? Ura wana wangani? Damn! Wasikana 2. 2 hausida kana 5. Hausida 5 uda 2 chete. Unongoishanda ku. Unongoishanda ku. Mirawana unongoishanda ku. Kupi? Umakore. Umakore unongoita driver ndege. Shina ara driver ndege. Driver ndege uchingeta wakadzi 2 newana 2. Une makore mangani na Shane? Une makore 2. Ziso uda 2 chete. Alright Shane, bye bye.